Sly Media TV, building bridges. Makadi sebu. Alhamdulillah, ndino simba mene uti makadi. Aiwa, tinotenda ndaona mudare mune vanhu murikadai. Rekatisa pedzere sekuru nguva. Tirikuona tine muzukuru kadzi muno nasekuru. Dare rakamira sei? Zvinhu zvakaoma. Nekuti mumadzinza umu muri dziri kuberekwa nezvinhu zvakasiyana siyana. So isusu tiri kuti muzukuru auya, in fact akatouya. Nehosha yake isusu atipira hosha yake takamuti aiwa semunhu asina chekubata kana chekutaura takamuti unofana kuti uye wewe pamberi peSly Media uzvipupurire kuti ndinoda kubatsirwa achapola nedare rakadai nokuti isusu tikakubatsira sezvo uri munhu auya achikumbira saka anokumbirwa kuti tikubudise pamhepo sokutaura kuti sekuri handina chandinacho ndinokumbira kubatsirwa kuti upenyu hwangu ndifambire unozvite ndiri kungonzwa vanhu kuti vari kubatsirika saka ini ndauyawo sekuru achapola tibatsirwe ndakati alhamdulillah hapana chakashata muzukuru tinokubatsira saka ndokumupa zuva rokuti nhasi agone kuuya saka iyewo semunhu murwere isusu akatipira nhau dzake iye uchizvipirawo pamberi pevanhu kuti aiwa hosha yakandisvisa pana achapola ndakanzwawo 1 2 3 mumafoni kana kuti mumayoutube dambudziko langu nderiri isusu ndotata hatirambe kubatsira vazukuru vari kutambura hatirambe kubatsira vazukuru vasina chavanacho hatirambe futi kuti muzukuru akataura kuti ini sekuru ndinoda kutenda kuchipatara ndiri kukumbirawo dhola hatitadze kumubatsira kana dhola racho riripo tinomubatsira nokuti iye mwoyo wake uri kuchipatara so isusu akazodzoka akaenda kuchipatara akaona zvaasangana nazvo hazvina kumuitira akadzoka akati sekuru ndodaenda kune munhu akadai ndiyo kwandanzwa kuti ndimbomhanya ndozopedzisira penyu isu tinongomubvumira nekuti Allah vanotaura kuti unofana kuenda kundobatsirwa nevanhu vanogona kukubatsira ende kunorarira mwoyo wako enda unobatsirika saka isusu hatifani kuita jealous naye saka muzukuru akauya panapa ane dambudziko rake rakakura nderemhuri matambudziko aya ndikuti ndasangana naye kakawanda iyeyu ndiye wabvuma nditoti nevamwe ari mukati mudare umu sekuzara kwakaita dare nhasi zvamaona vanotova nezviombe zvinodarika zveuri but sevanhu anenge ane zvokutangira kana kuti hama dzoti aiwa usabude pachivhitivhiti tinozonyara nematambudziko yake saka ava vanoti aiwa isusu kuti basa iri kuti vazive kuti Sly Media kana kuti achapola munorapa ngandibude pachena ndingozvipupurira nehosha yangu kukumbira nzira ndokunge wabvunza asi kana usina kubvunza nzira uizive nokuti ukungofamba chimbundimbundi saka uyu muzukuru auya kuzozvimirira pamberi pake nekukumbira rubatsiro nokuti ayambudzwe so ine mangwala ndinawo yekuti atandizika ngati yakakala ari pachirwere chake chaanacho inini mishonga ndakachera ndinochera every time ende mishonga yacho ndinawo so nedambudziko rake ndakadai hazvina kuipa muzukuru sechikumbiro chawako tichavadedza veSly Media vokubudisa pamberi isusu tokurapa saka ndo zvaanazvo saka muzukuru wangu ndiye chichemo kuna chapola chakasvika kare saka ngachimirawo chichemo chake wozichisvitsa dambudziko raakakumbira aiwa isusu hatina dambudziko tinomuyambutsa aiwa tinotenda sekuru makati vanzvadzi tiripo zita ndiani Joao kumushando kupana Joao Mozambique oni dambudziko rakusvitsai pano vanzvadzi kuti muya kuzobatsirwa rakamira sei dambudziko randisvitsa pano nderekuti inini ndiri kuti kanhu ndakarara ndiri kurota ndakarara nemurume ndobva ndazomuka makuseni ndakatota kwese ndikagara ndakadaro ndotomuka makuseni nditoona ndakangotota kwese saka ndashiya kuti ndoita seke ndende kuna sekuru wandibatsire ndikauya izvozvo ndinongoita izvo ndikagara kana ndikatoenda kunobatsirwa kumwe ndodzoka ndobva ndaona ndakutoenda kumwedzi kasingaperi saka ndoda kubatsirwa nesekuru dambudziko rakatanga rini ranenguva kuzoona ndauya kuno kundashandudira panguva ndopandira kunzwa ipapavo kana pitira nenguva 6 months here 2 years here ranenguva yakaita zvaitazvaitazvakane 3 years zvakatanga sei kuti muzoona kuti zvinhu zvakutika mukati meupenyu hwangu kwaizvo hazvisi normal zvangotanga ngoti
ndikarara kudai kungorara ndoita kurota ndakarara nemurume saka ndikarara kudai ndakarara ndorota ndakarara nemurume ndobva ndaita kuvhunduka katika ndikavhunduka pe ndobva ndakatotota vakona makuseni kutarisa kutona chinhu chese inenge chakatoita kuoma zvekuratidza urume zvizvi saka ndobva ndati saka ndoita sei ndombofamba ndichienda kumapostori ndanoita zvekuenda kumapostori ndototi hangurekere ndichitese ndichienda ngose kuti pamwe ungandibatsire ndashiya zvekuita mapostori handina mamapostori anonga achingoti igondwa remushamenyi igondwa remushamenyi saka ndashaya ndategeni mberi ndanombonobatsirwa nasekuru pamwe ndiyambotsinga kuti kuzoramba ndichitevera manje vabereka hamuna vabereka ndina vakashaya masi mune vakoma vanengi nehanzvadzi vakoma ndinawo 2 nevanengi na 2 muchitaura yakashaya muchitaura sevanasikana makambosvika here pakusheyawo dambudziko nevamwe vanasikana umwe wacho unotoitawo futi izvozvizvi unotoita zvekuti vanongorotawo nechi asi havazoteveri manje vamwe vakaguma kutevera saka ine nyaya yangu yekuti ndinotevera nani stop ava vacho vari kwenizvo vari pavarume vanarume varume wese vakapera kufa komadi kuti ngatibatane tuwese mhuri munhu nemunhu akungozviitaro zvake vamwe vanoenda kumachechi kwavo vamwe vanodii saka munhu akungozvifambira mufamily medu vabereki vakafa saka munhu akungozvimirira ine pari zvino handina madzibaba handina pamakanzi kumapostori hanzi zvekunzi gondwa zvekunzi gondwa vari vacho ndewani zvongonza mene kumusha kwenyu kumozambiki pane vaitawo zvekurapawo here saka vakarombawo saka ndozvinonetsa saka munhu akungozvifambira ndakugerawo daiwo musoro ndatoenda masowe ndatonoti zvakandinaa ndatoenda masowe MaGemenzi atoriko kumba kutaura kuno atoriko kumba MaGemenzi muSamaria munemba zvosendena asi ndaneta maneta ndotobatsira musekuru kumasowe ikoko vari kuzvitadza kumasowe avatozvikwanisa kwasi ndisadombo nhasi mangwana zvatopera zvatanga ukarara futi utorotanga ukatorana nemurume wacho kumotsvaga kudai wamushaya uzongomuka wakatota izvozvi ndatambudzika ndizvo saka munotone vhesi here ramunofarira rekumasowe nekumasowe chimbotipai korasi tenzi chimbotipai korasi timbonzwa tirakuza tichiwana kuti munhu anga akuenda kumasowe rabaratiza varifara kwamuri saka handisi kuziva kuti zvino kana muchiti nevamwe mhuri yenyu ivo vari kungoti ngatiti zvavo kana kuti vangoti chimboendaiwo timboona kuti kana zvako zvaita mhuri medu mumwe nomumwe anogara kwake saka munhu nemunhu anozviitira kumba kwake ivo kana dambudziko ukarisheya takatoneta zvekusheya vabereka hatina saka mune umwe akungozvimirira ungozviitira saka ine ndakungoti ndiregere ndizviite sei ndizviitire mune mhuri ndine vana vangu vandakabereka nemurume wangu akafa saka manje izvezvi inotondinetsa mune mamaita vana vangani nandaita vana 3 handiti vakomana asi pama zvekundinetsa kutoona kuti havaendi kana kumabasa baba wavo vakafa zvinotondinetsa variko kumozambikiko vari muno muHarare vari muno muHarare mati vasikana muri vangani mhuri menyu vasikana mumba medu tiripo inini vanengina wangu 2 nevakoma wangu 2 tiripo 5 vasi 5 pana ari mumba akaroorwa hapana akaroorwa
kana singanya wanga wakarohwa soro wakapera kuita kufa ndiparula ndamubvunza wangu baba kuti mese vasikana vakarorwa mbomo varume venyu vakafa hazvina chirevo irezvo ndozvozvo kuti varume vedu vakafa vabereki vafa vafa isitava tasara takadaro tichirikadzi kudaro ndikupanzwa ndikuti imimi sevanasikana makagara muchitaura nguva nemina muchitarisa dzimba dzevamwe kwenyu muchiri wechidiki mimi kuna kuti murume wenyu angari wechidiki asi varume venyu vese vatasi ine ndichiri wechidiki ukanitarisaro aiwa handisi kuti ndataura makore enyu kana chiti muchiri wechidiki handisi kuti muchiri musikana asi ndiri kuti muchitaudzana wai ndiri kuti murume wechidiki hamutarisiri kuti murume anga ashaya wonguma munhu anogona kushaya nekuda kwamwari handiti tinotarisa kuti tichida munhu munochembedzana ndopandiri kuti muchiri wechidiki asi hamuna kuzochembedzana nemurume ndopandiri kutaura ipapo kuti muri wechidiki sevanasikana hamuna kubona here kuti naiwe aone kuti mumhuri medu ka munenge mune chirimo chekuti taroorwa murume afa taroorwa murume afa saka chinenge chirimo ichi panga pana nzvadzi yangu tatina nzvadzi yangu yanga iri chi6 nzvadzi yangu yanga iri 1 saka akavhashaya futi akavhashaya ndivo tinoti baba saka manje apa zvinorema saka paakangoshaya saka tangogara takadaro zvokuti kana musha wakungogara wakaita wakadaro kumusha kusitomborera munhu akungorozvirojiramba yakachingozvigarira ivo ana baba venyu vanga vaine vanin'ina kana hanzvadzi wese wakafira Mozambique hanzvadzi dzababa wedu vanin'ina baba wedu vese wakafira Mozambique dzimwe hama dzedu dziri kuMozambique saka kunoka hapana nemunhu akutongozvimirirawo pachezvako handiti saka sekuru achapora makavanzwa sei kuti makaregani mbonotry ingochingoedza uchingoona mumafoni nongoti aregeni mbonedza undodini kendinzwona sekuti vamwe vanozvipedzawo ukatodaro nekuti unonge uchingofamba uchinzi yeye imi mudzimi kumusha kwenyu ye zvazodai saka zvinonetsa izvi uende kumasowe masowe vanobva kuti aiwa ye zvimanjozi kudini sanai nazvo ngatiite zvemasowe masowe yacho ndati mapinda ndanoita ndikudza MaGemenzi ndinayo kumba ndakagadzika handiti aiwa pakanaka sekuru hanzi nemuzukuru dambudziko ngaripe ineso ndakondwera ndafara amai ndivachechi ndamba patsika Gabriel ndiwe mwenje shuwa ndizoona Gabriel ndingirosi yabwino so pano paimba Allah anavalegerera chifukwa azvidi kuti zvisvike pakadaro saka aiwa Gabriel amene waimba muno lero awadzika kana tatarisa ndanza rudo netsitsi dzala subhana wa taala kuti mwari mukazi uyu angakamira pamberi pamwari nekunziyo yasarudza inotaura mashoko kuti akumbira chiyedza kubva kuna Allah subhana wa taala kuti mwari ndimi ngirozi chaiyo ndimi chaiye Mungu muvhenekeri wangu so ndipe nyasha nerudo alhamdulillah kana vauya kuzokumbira nerudo ravo nekuimba kwavaita Allah vatambira kudhara so isu tongotarisa kuti mato wangu nemakomborero ngavagamushire pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala saka ndafara stereki nokuti aimba akambo Gabriel ndaiti pamwe kutaura vari kungotaura but kamboka kanogona kusabuda zvakanaka but ndofunga mumwoyo mavanga achichusa kamushe ndiye ndaona kabuda ndika Gabriel saka aiwa kudyiwa nemasowe ndinongotenda kuti aiwa akomana davaenda mberi vachidzidzisa madzimai vachibasira vanhu kuitira kuti vanhu varamba vachidzoredzwa nenyasha dzaMwari akona nyasha dzamuprofita kana nyasha dzachapola nyasha dzaMwari dzibasire vanhu saka nokudaro nechikumbiro chake uhosha yake iyoyo aiwa tichamubatsira sekutaura kana zvichitenderwa vamwe tagara navo 3 weeks 4 weeks iye anoporawo futi sekupora kwaitawo vamwe saka ndione dambudziko rake rikuru ndinongoti Mwari anomuitira rudo nenyasha alhamdulillah aiwa tinotenda regai ndibvunze mubvunzo wekupedzera madzimai ani zvii Madzimai Juliet munotivimbisa here kuti kana zvichinge zvaita munodzoka pano
kana zvisi ndokunge mamambo handi munhu akaya kuchipatara anaadhimitwa handizoti sekuru achakwadhimitere kana vachatidzokerai ngatiti mazodzi nasekuru ndakubatsira chimbodzokera kumozambique kwako kana kuti kumba kwako kwauri kugara kana zvaita kana zvisina kuita munotivimbisa here kuti muchadzoka zvakare pana sekuru kuzopopota kana kuzotenda? Ndinodzoka nekuti hausiri wamiri wangu kudzikira nenyaya yekubhirita kugeza kwandinoamba ndichingoita saka aiwa ndikabatsirwa nasekuru ndinovimba kana zvemasoya zvoti handisiene aiwa nekuti masoya havazode kana kupinda mudare kudai kumasoya zvisavadi saka nenda kutongotedzawo zvechivanhu zvinenge zvichidawo nechi zvinoita nedzinza rangu pamwe ndo zvazvinenge zvichitoda ndodii nechandinoda kuyambuka kana vana vangu ndogona kutozouya nawo kuti sekuru gona kuwagadzira togona kuondawo mabasa nane vakomani vaningi navo kuti mimiona zvamwenina ndotouya nawo handiti kuti tava kutobata bhadhi kunyange vasingadi ndikatovaudza ini ndikatovaudza vanototi takatofanana kana mukwato wavo ndikatovaudza vanototi handei kana ikoko wayambuka handitese nekuti iwe unongorotawo wachita sei zvimwe chetezvo handiti sekuru ndingatibvare nemubvunzo anoda kukubvunzai kuti zvino kana munhu achinge abatsirwa kumatare akaita seanaya zvingata semunhu kunamata here ndanzwa vanzvadzangu vakati sekuru vakatibatsira ndakubva ndatoti aiwa torai MaGemenzi aiwa isusu tinoti hatifaniri kurasa Mwari nekuti tawana kubatsirika kuvasekuru nokuti achapola avana vanoenda kumazigiti so kana abatsirika handizoziva mutemo kumachechi kuti iwe wadya mushonga wapola saka usai kuchechi asi kana asvika kuti iwe wadya mushonga usai kuchechi vanenge vachiresvera Mwari munhu akapora anowana kufamba zvakanaka munhu asanamate kuchechi nekuda kwematambudziko alhamdulillah saka titoti ndokumbirisa kunana madzibaba nevese vanobatsira munhu kana abatsirika kuchechi kwakanakira kuti anoiwana dzoreredzo kana uri mudzimu anofanira kuenda kumatare kunoimbwa nematare kana ari machira munhu ngaite chikaranga chake chinoenda nedzinza lake zvinodiwa kuti naAllah subhanahu wa ta'ala kuti urambe uchirangaridza magariro ake nekuti munhu akashaya chekuita munhu mutema anochupa anoita zvese zvese saka titongokumbira kuti amai kana vabatsirika hativati tavarapa nhasi wowanika ari kumavenues iyai toti kana tavabatsira ngavagare pasi vokumbira nezera lavo iro woona chimudhara chisaisi chake wotora wogara nacho pamwe chete nguva yekubereka kana yakaenda aiwa wongowana kusesekedzana naye ende vachichengetana sekukura kwavaita saka titoti chihosha yavataura iyi tinotokumbira Mwari kuti tinzwise kuti ko yazokula papi yamatadza imimi munyakusika vanhu mata kuti mutadze futi kurapa chirwere Mwari vanotipa simba nemakomborero alhamdulillah tobva taziva kuti anopora mukadzi uyu aiwa ndinofunga mazvinzwa vakavanza kuti hanzi nasekuru aiwa isu kana tichinge takubatsirai hatikutadzisei kunamata vasingazoziva havo mitemo yechechi dzenyu dzatinoita sei dzatinoenda manje aitode zvese zvandaita izvi ndikatosvika kumasoya vanototireurura saka inini kana kwandaponera ikoko nenda kutsvagawo chechi inoenderana handitika aiwa mazopapindura zvinenge zvakatinakei kuti aya wangu kumasoya vanoramba asi ndinotsvagawo chechi inoenderana nezvipi naizvozvi handitika aiwa ndinotenda vanzvadzi ndinotenda tezi Sly Media TV, building bridges.